uri kurevesa here iwe zvauri kutaura panapa? Imbonyatsotitsanangurira nyaya yako. Unongotaura uchiita madimikira savamutsvangwa vasingadi kubuda pachena kuti mukuru akone wavaongorora vambwa vakavega mupini. Nyatsobuda pachena iwewe. Iwe watitaurira kuti hakuna munhu akasungwa, tiri kubvisira mari mahara. Nyoka yemabhunu haana kusungwa, tiri kungoitiswa kumakoti kwacho kune kusina zviriko. Ndoda kuchiti inini ndimbokubvunza, unoona zvaungadai waita, tingadai tatokubhilivha kare. But rega ndikubatsire kuti deno wanga wati iwewe, aiwa maZimbabwenzi, nyoka yemabhunu haana kusungwa. Asi nyaya iripo ndeyekuti vakaita so pari zvino nyoka yemabhunu ari panzvimbo yakati, ende apa chinangwa chevanhu ava vese vana Gambakwe, vana Saruwaka nevamwe vese vari kutaura vane chinangwa chokungodya mari dzenyu, asi nyoka yemabhunu haako. Then wozondiudza iwe kuti mukoti mavanenge vachingonopinda imomomo vachigara. I still remember the other day Gambakwe achibudisa video revanhu vachitova mukoti, akabudisa nyoka yemabhunu. Ini ndikamuona ari mukoti. Then I still remember Gambakwe achibudisa mavidhiyo akanga achitaridza Shaun Mnangagwa ari kuSouth Africa. Ameno kana akanga angoshanyawo hake. But iwe uchinyatsotaura, unonyatsotaura nyaya yako, nokuti kana ukangoda kuzotanga kutitukirira, ye munopedza data renyu, ye muri mabharanzi, ye muri kungoitiswa, asi usinganyatsochitaridza maitisirwo atiri kuitwa. Aiwa maZimbabwenzi, muri kuitiswa nenyaya yokuti apa panomira pakadai, apa pomira pakadai. Ningi wamunoona wakadai uyu ndiye chakati because matauriro ako chisimuzi une full information yezvinhu zviri kuitwa nana Gambakwe nana Comrade Saruwaka. Iwo uchititaurira kuti aiwa zvinhu izvi zvinomira zvakadai, vanozvimisa nemutowo wakadai, nyoka yemabhunu vakamuvigira izvi vachiita kuti vagopa mari nenzira dzakadai, saka imi musabhadhara. Because apa ini ndaona sokuti iwewe unenge waona kuti maZimbabwenzi achizochibatana manje, because kwakabatwa mumwe wenyu kukoti uko. Waakuchitenga kuti munenge muchingoitiswa, mazenge makazomira makati, mukazenge muchizoti muchiti. Manguva yese wakanga uchiregere kutiudza iwe vanhu vasati vambobata munhu pakaitwa imwe demonstration ku embassy yeZimbabwe. You were quiet because hapana ma-effects, hapana chaka-affecta vanhu kana ZANU-PF haina chakaisheka. This time manje munhu wenyu warohwa uko, iwo wakutanga kuchitiudza kuti muri kuitiswa, warwadziwa ka. Denda ndine mumwe muromo usina kunaka, ndakutaurira vara rinoudzwa munhu warwadziwa. Iwewe tiudze, usapindira uchindipopotera because ndiri kutsamwira. Tiudze iwe barista kuti aiwa maZimbabwenzi, panofamba pakadai A, B, C, D, E, F, G, kana tichisvika kuna Z wotiudza maudzire awatiita apa. 1, 2. Ini ndakupikisana newe panyaya yawa chandazoita kuti ndione kuti unenge kachigananda mbijana. Handisi kuti uri kachigananda, but ugana unhu hwako hunenge huchigananda mbijana pakuti chii. Iwe wakutitaurira kuti kuZimbabwe vanhu vari kungotaura futi vachiwenga ndo vachapinda, uyu Chamisa achazomira akati. Hapana, 2028 unongosvika muchingodaro. Iwewe manje iwewe kachivhitivhiti kako kanenge kasingadi kuteererwa. Anose akateerereki kachivhitivhiti kako akamufeso wangu. Why iwe uchiti revolution iyi haina basa? Why iwe uchiti vana Geza matauriro avanoitawa
vari kuti titsanangurire. Unotitsanangurira because I heard kuti iwo uri musiya iwo. Tiudze zvakanaka kuti munoziva here zvakaitika maZimbabwe. Vageza vamunoona vari kubuda vachitaura. Vakangotumwana nanhingi kuti ndaumbonosheka vanhu timboona kuti vanhu vanobehave sei. Nemademonstrations ese atiri kuita avanenge vadaidzira vachingoda havo kuti testaiwe. Saka tiri nherera chaidzo zvokwadi barista. Apa unenge unototiudza zvimwe zvinhu. Zvese zvatiri kuita saka tiri kutongoita vana Sarwaka vachingopopota variko vakamirira izvo zvimari izvo zvinokandwa nevanhu zviri kubudiswa izvo kuti kwazokandwa mari yakati kukazobuda ma 10,000 rands kana munhu uchigara muSouth Africa uchirenda uchirya vana vako unenge uchizotumirei nemawandiro avakaita vachimirira 10,000 iyoyo vachingoitira kuti vaitise vanhu. Ini ndaramba iwe barista usada unyanya kana iwewe uchiona zvinhu zvako zvakakunakira chimbomira isiti zvatiri kuita. Uyo nyoka yemabhunu wauri kutaura nezvake we kubuda kwake kana kusabuda kwake isu ticharamba chingofaita kuti abude but nedzimwe dzenzira kutogara ari ikoko unenge akachengetedzeka. Saka ndikatoona atadza kubuda paya handinyanyorwadziwa mwoyo because ndinoona kuti pamwe otherwise nemaendero amuri kuita imi wana barista uko nemari dzamuri kudirwa muchipiwa kuti munge muchizobata zvenyoka yemabhunu mumudzorere kwamaida kuenda naye zvikaramba. Tinobva taona kuti regai agare ikoko nyoka yemabhunu ambogara kusvika panoda Mwari kuti abude paita right. Kana isisi revolution yatiri kuita tese tichiitiswa varega timboteverai izvo kuitiswa iwe chimbomira kuti nzira tsitsi kuti tiri kutambisa mabhandiro iwo harimbodhuri kuZimbabwe barista. Bhandiro kuZimbabwe indogara ndiri kumusha kaini unoziva indogara ndiri kumusha ndichitombopererwa nebhandiro randienda bva naro kunoku ndiri koko ndototenga bhandiro racho iroro $9 ndinogara mwedzi wese. Saka ungati kudhura here ikoko iroro kuSouth racho barista iwe unenge wakamonyongoka musoro mbijana iwewe. Takachinzwa vanhu vachindi wakabatisa nyoka yemabhunu izvi zviri kubuda pachena. Ungataura kuti revolution yatiri kuita nanageza hapana inongosvika iti who is telling you all those words. Information yese iwe uri kuiwana kupiwe. Ndo pamune magara kaimi nezvigananda muchitaura muchiudzana zvokuti inosvika haisvike manje 2028 kana rino hariperi mufeso wangu. Iwe wachona tichada kuzokuona yapera kuti unenge wobarista Jojo uri papi paunenge uri. Nokuti iwe usaramba uchingotida kuti rwadzisa mwoyo. Leo ndatofunza kuti uchada kubuda uchitaurira vana baba vako kuti vana vari kuurawa kuSouth Africa kunoko, vana vari kuurawa kuAdok, vana vapera kuurawa, vana baba vako vakanyarara, vana vamutsvangwa wakambotombobuda uchitombo discourage vamutsvangwa kaiwe waida kumunyanya kugaina population kuvanhu, waida kuti vanhu vambokuziva pawakabuda uchitaura kuti vamutsvangwa wakanga uchida kuti vanhu vamboona sokuti uri wedu. Zvinongozobuda pachena rine manyanga ari puturwe mushunje. Nyanga dzinooneka kuti dunduma icho chii chawakaisa icho chine manyanga ari kubudayo. Dzimwe nyanga dzacho dzinotozopaza nokuteshera sezvaita dzako idzi. Hapana zvauri kuudza Zimbabwe iko zvinezvi chero pakauya chii chichingotaura zvachinotaura tinotombotevera because tanzwa nenhamo shamwari. Tiri kuoneswa nhamo ikono tiri kuurawa kuno kuSouth Africa. Izvezvi nditotaura kudai ndiri kutoprepare kuenda kunotora zvidhumbu zvokumba kwamamuramu wangu akaurawa ikoko nomuzukuru wangu akaurawa kuvanhu vaunonzwa vakaurawa kuAdok. Asi baba vako ivo vakanyarara vakati ziya havasi kana kutaura kana chinhu wani chavari kubudisa. Saka nhango zvipi zvanzi zvinoitika tinozongotera izvo tichifungidzwa kuti pamwe tiri kusunungukawo kana tichiitiswa bvarega timboitiswa tione kwazvinoperera patichazosvinura kuti tiri kuitiswa tinongozvishora tichiridza tsamwa asi tinoita mbozamawo hatingangovasiyi vakadero rega takamira takadaro nanageza vedu nanaSarwaka vedu nevese vari mukati mumomo. Iwo warwadziwa nei pakuitiswa kwedu? Chii chakubata kana usiri one of chiganandas? Kupedza kwedu madhata kwedu kunei newe iwewe uri kurwadziwa nei? Wakambotitengera dhata momusi barista? Hauna mbotitengera dhata iwe. Hauna munhu wakambobatsira instead yekutoti wakatotikanganisira revolution yedu tichibatirwa nyoka yemabhunu wedu.
ndo rega tiinde kumakoti kana tichingonosvika tichiona zvisina basa, rega tione zvisina basa izvo. Ivo zvatiri kuteerera kutaura zvisina basa izvo saka tiri kutambisa dhata. Iwe svinura iwe, hausi kuona kuti newo uri kutopedza dhata redu papapa uchititaurisa uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese izvezvo tichizviteerera. Dhata redu ratoperawo futi pauri iwewe, wapedza dhata redu. Reva kuri kusiri kuti ndinonyara zvangu ngotaura zvisina basa ndakutombokutukirira mbijana, but handigoni kukutukirira inini. Kana uchindida unonditsvaka mumagonyeti, ende kana ukangovhunza kuti ndiwe here mudhara anogara achitaura apa anozviitawo collaborator, ndokutaura kuti ndini. Handimbotyi, ndosaka uchiona ndichitaura zvandinoda ndichigara ndichienda kuZimbabwe. Handabasa nazvo because kana ndekisina kutya Smith ndikaenda kunokwaturana nemabhunu aSmith amaitya imi, maka muchiatya kaimi nana baba wako muchindovanda kuZambia nokuMozambique maitya kaimi. Isi takachirova tirimo muZimbabwe imomuye, tikairova hondo tikapedza. Saka chero kanditsvaka nezvisiyewo zvako handakana shungu nazvezvo. Kana ndatobatwa ndotogara ndiriko, hakuna chinombotyisa. Reka ndikuudze kuti tinotova neimwe family yokwedu inotova nevamwe vanhu vakarwa muhondo yakapera yairwisa Smith, vakabatwa soon after vaya ve7 vokuurayirwa panzvimbo one day. Ivo ndobva vaenda vakanobatwa, havana kuurawa, vakagara muhondo makore ese vachingova mujere. Hondo yese yakarwiwa vaingova mujere. Hatityi majere isu. Kana tasvika panyaya dzerevolution, barista rega tikudze, tinotomira zvokumira zviya zvokuti kufa hapana asingaferi. Vana vaMugabe zvavakanga vachiuraya vakauraya vana uyu, havana kuteera. Varipi izvezvi vaMugabe? Mese munenge muchingotevera inzira yemunhu wese, but nzira dzayo ndo dzinozongosiyana. Saka chinozenge chitongozongoita ndichokuti iwe unenge wandisiyira ngozi, because kana uri wandibvisa panyika ndinozoita ngozi kufamily yokwako, ndo panozongosiyana. Saka vana Rashi weGuzha nanhasi havazikamwi kuti vari kupi. Vana Itai Dzamara vakafa, but vakavauraya varipi? Unofungidza kuti havafi. Mune muchizvirova matundu muchifunga mupani zvamuri kuita zvinomusoro? Hapana barista, munongofa iyewe papayapaya. Kutofa kana kutourawa nechimosquito chinhu chidiki chiya chitikitiki chiya. Inde nditombovanani ndotombozvibhosta kuti ndakaurawa nevanhu vakabata pfuti. Iwe unogona kuurawa nemosquito kaunoziva. Mosquito ikurume ipapapo uite malaria ubvunde ufe. Saka mana zvamunemuita zvamunemutonatsa kuti munoshamisira utotishamisira uchititawo kuti mabuza okuZimbabwe anopedzerwa dhata nevanhu vasina basa vachitaura zvisina basa. Iwo hausi kupedzera dhata redu, wakapusa stereki. Waoneka kuti gwambake watevererwa kane nemobhu yakawanda, wakudarika wamama, wadarikwa nagambakwe ka arira, wadarikwa nechiuyu chanyoka yema chako wakachivhura kudhara kayo chivhitivhiti. Zvana nyoka yemabhunu zviri kusvika mameno mamillions emafollowers. Rekati vape mari vadye kana zviri izvo zvaunoreva. Iwe hauna kaiwe, wakazviona kuti wawiswa pasi nenyaya yechivhitivhiti chako chaunoti ukuri ZANU-PF, uri kuCC, uri kugeza revolution, zijanga remai.